Imima mnakuita Weti. Ndinakuita Weti sanga. Vakaitira papi. Andinana kuti pandakaitira nekuti kwanga kune nyaradzi kwacho. Ini ndiri mukwasha waipapo. Wanga nenyaradzi. Aiwa, rega tarisa. Kune matoilet. Sabhuku. Hasha TV. Nyaya sezvadziri. Sabhuku museve munodiwa mudare ramambo makope nemhosva yekuitira Weti pamusha pazhanda pakati peyadi. Pamusoro paizvozvo makandikomera mhosva yekuti ndakahwarasha sango ini ndatema huni mumunda mangu uyezve makatengesa munda wedu. Makatengesera bright mapuranga. Andizve. Takaisira recap. Takasidzira. Nawi taibata takasiba kuti tichiziva kuti ichokwadi here vamuseve vakapfuura nekumba kwevava vachienda kunodzorera ngoma vakaonekwa nevana vachiitira Weti payadi vava. Amuseve ndokubva vati ina handina kumboenda kunodzorera ngoma. Vajudhite kana mbwe vakapa dheti rakaitwa nyaradzo. Dheti racho ndiratakati kana tichinge tanzwa vanhu vacho vatiudza dheti rawirirana nezvekutaurwa naJudith zvareva kuti zveshokwadi vamuseve varigona kunge vakapfuura naikoko sevanhu vakanga vachibva panyaradzo chokwadi pamwe varigona kunge vakaitira Weti papi padipa. Ndobva tati isusu takuida kuti tichiziva kuti ichokwadi here madhesi akafanana here. Ndopakabuda vagugusha pamakabuda kukona makadzvingi pamusoro pedheti renyaradzo. Aina kusomboita tro. Aiwa, imimi mumasesazi musandinyepere kuti harina kuita through. Kana isina kuita through kwakadi kuenda kupurisa. Vakafona ndipurisa apo. Okay, ndio vakafona vari kupi? Mushana wao. 17 May gore 2025. Deti rakarambiwa muno ndi deti ripi? Sabhuku munoyeuka muchitaura kuti chi statement yenye kupedzisira. Ini statement yakupedzisira ndakataura ndichiti inini handina zvandakaita panyayo endikechipiri handina kutakura ngoma. Nhau ndeyekuti vachitaura kuti pamadzorera ngoma ndipo pamakawanikwa muchitsauka iyi kuzotsvaga dheti kwanga kuri kuda kuzadzikisa kukonfema kuti ichokwadi here muri kupomerwa here. Imi mukataura kuti pacho dheti raimaitaurirwa rakataurwa kuti ndiro ramakawanikwa makaenda muri kuzvidetsera pachivanza panzvimbo pamusha. Imi makarapa kuti aiwa dheti iro handiro rakaitwa nyaradzo. Ndio vandataura ndichiti chichatibetsera kuzadzikisa kuziva kuti nyaradzo yakaitwa rini. Saka now pakutsvagiridza kuti dheti renyaradzo yakaitwa rini ndiro riri rakonfema pano. Saka ndizive kuti munoti chii. Nhau iyi ini achenjero akakurumidza kunotsvaga madheti hongu ndimondo rataka. Asi ini ndikuziva kwangu ndikuziva kuti nyaya iyi haisi pamusoro iyi ndekukonfirma asi nyaya hombe ndekutemwa kwehuni kwemiti ndekwakatangira nyaya nokuti ini ndakatanga kumhangara muna kutopa. Saka November hamuna kutonga. Nyaya ndobva yagara yakadaro haina kuzoti ichifamba.
isina kufamba kudaro ndepafoma manje kuti no ngatiita kuti ndiprevende murume wangu kuti angabhadhire nyaya yehuni ndepakauya nyaya chiterera kasabu moso haitize ende moso haishanduke yehuni kana iriyo yavari kuvhara amai avo inotongwa still haivharike ini ndiri kutaura kuti haivharike inotongwa ivo mhangarao yavo kuti ichokwadi here then iyi yavo iyi ndinoona munomu hatina kusumuka kunoita fembera asi kuti taibvunzana mibvunzo imimisa Sabhuku hapana akaenda akatizve chokwadi makawanikwa muchitaweni asi chakaita kunoitika takaona kuti ine uchenjeri nyaya iyi ngatichibvunza doti makaenda kunotaura mudhifensi yenyu muchiti aiwa dheti ramuri kutaura ndakapfuura payadhi apa handiroba iri riri kutaurwa pakaitwa nokuti nhau iri kubva pakuitwa kwenyaradzo zvikadzi ndo pakaitika zvinhu imi muchibva maramba saka zvamakaramba ndio patakaona kuti hapana munhu anokwanisa kuya kupamira kuti akonese pfungwa dzenyu kuti ndizo. Saka takaenda kunotaura kuti aiwa ngatichiziva kuti dheti renyaradzo rataurwa iri kana risiriro dheti ramakaenda kunowanikwa Pechivanze ipapo imimi munenge musina nyaya. Asi kana raenda kunowirirana nezvaitaurwa nevanhu kureva kuti imi Sabhuku mune nyaya. Saka nyaya dzese dziri mbiri, iyo yacho yamuri kuita basa renyu reusabhuku rekuti miti haitemwe, anotongwa ati musiku musiya mapanza. Saka mhosva kana yaparwa inotongwa nemapariro yayaita, adziende kunosanganiswa kukonzera accident. Hapana accident hapo. Imi mataura chamakaona uyo achiparawo tinotonga. Imimiwo chamakaonekwa muchitawo Sabhuku tinotonga. Asi kutsika manje dzechivanhu chedu chimina kusiya sango uenda payadi pemunhu otanga kuita weti. Zvakafanira kuti munhu akauya takagara muno tiri mudare oya svika potanga kukachonera matrauzi yake odonedza matrauzi pasi, hatimurege anenge achida kuti adzidziswe chivanhu. Saka munoti chii Sabhuku wangu? Mirai Sabhuku ndoda kututsira pana zvekutaurwa namama. Munobvumirana nehere amuseve neweJudith Chirembwe nenhau yemazwi akabuda achiti padombo? Tobvumirana? Pamusoro papapa inenge yakagara. Saka nekubva kwangu kwandikaita paiti pakuda kuuya mukomana uyo asati auya. Ndiri kutaura mazwi aya, ndiri kuteera mazwi enyaya yenyu ari kuuya mushoma, ari kubvinina musoro mangu. Pakabuda izwi rekuti pano apa pari kutsanangurwa nezvapo kuti pakaitirwa weti, hapasi pari kugara vanhu padongo. Asi ndepari kutsanangurwa kuti pari kuuya kuzogara chii? Munhu. Mazwi aya akabuda puresha yaramba ichimauta tichida kunyatsoziva kuti zveshuwa panhu pari kumukwa mangwanani naamai vachitsvaira, ndipo chaipo pakaenda kunoti tanarara Sabhuku kuitira weti. Mazwi akazoti kwete padongo. Ndangoti ndingotutsira nechinaka. Amai Judith pamushapa zvekutaurwa izvi nedare kuti padongo pakapa padongo here kana kuti mazuva iwawo pasikagarwe nevanhu kana kuti paigarwa nevanhu asi pakashandiswa kuita chii chakanyatsoitika pamusoro imama? Inini kuti ndibve pamba ndinde pamba pababa wangu zvekuti havasati kana vatambukana kuva
saka ini ndakaenda kunovakira kudongo kwana asekuru. Mukomana ndiye akuda kuuya kuzogara hanzvanzi yangu pamushana. Okay. ndinanga maita basa kuti ndikuti mubvunzi oyo takawira nevanhu vese vanga vari kuimbomira isabhukisa uri kuri pasi nevanhu vese vanga vari muno naivavo vakabvuma kuti pari zvino hapasi kugarwa zveshumu. Ivo vakabvuma vanhu vaitaura takawirirana zvekuti hapasi kugara. Izvo zvakawirirana muno. Kana vakutochinja vangachinje zvavo, kana Sabhuku akuchinja angachinje zvake. Amaenda nyepera. Asi pasiri kugarwa ipapo pakaitiwa Weti. Yes. Ipakaitirwa Weti. Mazuva anoita kutaura apa arikuda nasesa nomamwe achitaura pababa paapana kunangani angarugara panguva iyoyo asi ndo pakaitirwa chii Weti. Vamusere Ndichinanga. kunyazondinzwa zvakanaka Ndikupanza. tiri kuitirana here kuti pababa hapana angachigara aripo panguva iyoyo unokaziva ukasepapa Ndingati pane makore matatu. Hapasi kugara munhu. Hapana munhu arikutaura vanhu. sekutaura kukuita vanhu vose ava vanenge vari kupura muno kuti pakaitirwa Weti ndii makapaona kuti pakaitirwa Weti Ivo ndo vakaita Weti yacho. Asi imi hamuna kuita Weti. Pavaizi. Imi hamuna kuita Weti. Handina kuita Weti sangana. Vakaitira papi. Handina kuti pandakaitira nokuti kwanga kune nyaradzi kwacho. Ini ndiri mukwasha waipapo. Wanga nenyaradzi. Aiwa, rogatarisa. Kuna matoilet. Sabhuku. Tinoziva panyika. Teerera Sabhuku. Tinoziva panyika pane kuramba mhosva. Vamwe vanobudirira mukugona kuramba. Hapana chakashata. Asi munodzidzawo even at old age kuti kana pane nzvimbo inenge munhu achiikrema kuti nzvimbo yake haafare kuti aone umwe munhu achiuya achiita toilet. Imimi mhosva yenyu yekutaura chokwadi nokuti makatadza kuchiburitsa musi wataitaura mazwi yenyu yamunozibatisa ndeyamazibatisa zvamazibatisa mudare. Dheti ndoyo ndakakara ndakasara ndichiti dheti rikakonfema rikawiriranwa iroro musungu anoenda kuseri. Pamusoro emambo nyaya Weti Sabhuku ndiwo vakaitaura kuti ndakaitira padongo kuti tizotsvaga dongo. Saka vakurambira. Ndavarege kuzijamba zvakare zvavakakutaura. Kuti akataura nhau yedongo ndimi kuti akagare munhu haazojijikere. Ini handakatora ndakaita padongo. Kuti ndakaitira padongo. Ayo ndizvo makataura kamwe. Makati makaitira pasingagare vanhu. Makati makaitira pasingagare vanhu. Alright, okay, chitererai Sabhuku. Atidi kuda kuti imimi Sabhuku mune basa guru ndokuti izvo hazvikuchenisei zvinokusipisai. Zvinokusipisai. Imimi ndinofanira kutozviprova kuti muri Sabhuku anokodzera. Because ndino munofanira kunge muri kuchengeta vanhu vatakakupai. Zvino vanhu kana vakuya vakukupomerai musa muchionekwawo muchitenderera muchizvikandozibhakira muchizvivhikawo muri imomo azvimire zvakanaka. Saka sekutaura kwamaita kuti imi ava nekuti makavasunga nenhau yehuni ndizvo nhau yacho mukati haina kutongwa nedare rino ndizvo ndizvo here mwanangu kune nhau yehuni takatosokwa tikanzi tiuye musi wa7 takaita ka4 tichiuya kuno vasingatauri nyaya vachiti ndikuda kuti vatange vapera mari iro Sabhuku ndopavakapindura mupurisa Kwewaja ndiri waitouyawo futi. pamwe pacho vanga vasingauyi pavakadaro vanga vasingauyi. Saka huni dzacho ndini vakatema. Ndakatema munda mehunidzi kuti nditeme hunidzi muzukuru wandagara naye pabhenja anonzi Julius
ndiye akauya achitaura kuti ndafonerwa kuti venyu vekugokwe kwanzi kuda kuiswa dombo raatete venyu mukwasha ngaateme huni. Muprista akakusunga ndiani? Muprista akatisunga pahuni ndigoti. Ngoti upi? Ngoti Chigwida. Ndiye akakusunga? Chigwida. Mani Chigwida zizhinji haanyepe. Chigwida zizhinji haanyepe. Enda nokuziva indima handitakakurira muno mwana wenyu kawe. Wazi eri yake misevera Chigwida batana. Saka haanganyepe because anotowanikwa ari kusecurity yekuchengetedza masango. Saka ndikati akandinyepera ndinenge ndakutorasisa vashandi vangu. Ipapo pakachema mitiyo ungoti kusayeuka unogona kupazi kuti nguvaenda kugushi apa pachino apa ndepane miti yakatema rodhesa ndakapfuura napo ndaitotsvaga munhu akatema mandopinda naye papo. Saka imi munogara kupini? Saka makaenda kutemea ikoko? Takatema munda medu. Muya mune munda muya? Pamunda pedu. Sabhuku iwewe anditi kana miti yakatemwa inogona kudzorerwa ipapo panzvimbo payo? Aidzorereke. Saka handisi kukumhanyisai, ndichapfuura ndichienda kugusise kwamaendero yandakaita ndouya ndoona kuti sango rangu ndiripo here, ndinimozondipa ndoda kuzoona mvumo yekuti makagara sei muri kuti kumunda kwenu. Tukwenda kuvhiziti tiri handitika saka ndiri kuuya. Saka Sabhuku aiwa uonawo pachisango ndo paunoenda kunobisira buroko. Ndingatura mhosva yeminanga asi kutaura kuti pamberi pamai handinotokuita izvozvo. Inini mhosva yandiri kukupai ndiri kukupai mumashure maMwari. Pamberi pamai handisi kukupai mhosva asi kumashure kwaMwari ndiri kukupai mhosva. Ndiye achatonga. Ndakuitirwa mhosva asi yasina kuita. Aiwa ko Jesu akafira akaipara. Imi praise muri Sabhuku muchengetedzi wemasango. Saka ndataura ndikati, saka ndataura ndati alright, mubvunzo wangu wekupedzesera imimi ndimi makomplaina nhasi mati Sabhuku vakakanganisa padongo renyu. Saka kana vakakanganisa padongo renyu, imi muri kuti pane zvakakanganisika here, pane uroyi uripo here? Pamusoro nawo isitinoziva kuti kana munhu achinzi zvona anoitira Weti pasingagari vanhu pari pamusha pakati nepakati pemusha inenge iri mushonga mama. Kana kumasoweto kunonzi naronhoka tsito yepadongo kureva kuti inenge ine zvainenge ichishanda. Saka imi muri kureva kuti muri kusimbisa kuti uroyi? Imimi muri kusimbisa here kuti uroyi? Haini ndiri kutosimbisa kuti pane zviripo nokuti baba vangu havasati vatamboguva ipapo. Ende baba vangu padongo ipapo. Mati ukama wenyu wakaenda sei Sabhuku? Hatina ukama. Vachiteerera zveuroyi zvamafungira kuti uroyi ndo zvamuri kufungira izvi? Aiwa ini ndati pane zvinenge zvichida kuitwa nemunhu anenge atoudza kuti ita so. Okay fine. Imimi hapana uroyi here? Uroyi? Ndizvozvano. Aiwa kokuwana hakunetsi. Ndingokubvunzai kuti hapana uroyi wamakaita izvi? Handina uroyi wandinoziva pandiri pano. Saka manje mumwe wenyu kana achifungidzira kuti zvamakaita padongo paguva rasi kuda baba vake risati ratambo, isusu tinongotaura chete kuti mukurarama kwenyu kumazuva enyu ndangokubatirirai kuti okay fine, pakazobuda chimitauro inenge yakutaura ndakuziva kuti apa Sabhuku ari implicated
ndouyo ari implicated nokuti ndivo vana vandanzwa vataurirana vataura nhau yekuti uyo ari kuti pamusha papadongo patateguru pasekuru wangu paitirwa Weti, iwewe uri kuramba kuti aiwa handisidi izvo dzangozibatsirawo chete, asi kana pane ushereketwa ikazobuda yamhosa tinokutongai. Izoka Sabhuku, izoka mama ndikuzvinzwa mama. Saka inini chandikuda kubvunza ndechekuti inini ndakanzi izvoni kana madheta asiyana aya kureva kuti inini ndasvibisa Sabhuku ndichavaripa. Ko zvinozvo Vakaitira Weti zvinonzi pamusoro amai tanga tine fungidziro tisina kunyatsoziva sedari tese kuti Sabhuku kuita kwavakaita Weti kune zviripo here kana kune chii. Sabhuku ari kuti ini handina chandakaita cheWeti kuita kuti ndingangoitawo Weti zviri pachene zvisisi ndikutaurira zviri pachene. Mambo vari kuti kufamba kwatikuita kumberi tikazonzwa kuti kuita Weti uye ihonzero ndiSabhuku, mambo ari kuti taitarisani kuita mulungu patorowo sei. saka ndiri kumbopamisa pakadaro ihomework nokuti mese iwewe unekanhawo kachipande kangu, iwe une kachipande kangu, asi kuti timboenda kunozorora tisingarwisani, ngati nguva ndio ichataura. Kana pane uroyi uchabuda, kana pasina uroyi zvinongozviratidza. Munogarisana zvakanaka. Andizvo Sabhuku vanandi vako irimo ndiSabhuku ina. Imimi hamuchatsumudza amai vari kutoudzwa kunzi amai vaitonoremekedza Sabhuku wavo mumusha. Sabhuku woziva kuti mwana wavo vagarisana zvakanaka. Aiwa munozomutsa tumwe maakuda kudingura izwi ramambo manje. Saka zvanoita kuti vaizvozvi kana achiti atotobvira nhasi musangano Sabhuku chaiko hatisaka mumunai iye murume wake murume akanga ari murume atisa huni dzakadzitawo dzedzedzi pakaita tuma trucks akauya tumabhongo tuvaimbo sei tukazvitakura tukaenda. Sabhuku maita basa saka nyau iyoyo takamboirai Sabhuku takamboikurukura zvezvamutaibvunzai mukomoyi takazvisecha zvakapera. Saka tati maakudzokera kumashure zvataura namambo ndo zvatakuenda kunoita. Sabhuku ugarawo nemwana wavo zvakanaka, avoziva kuti Sabhuku ndibaba wavo vochigara zvakanaka vachiremekedza Sabhuku. Kana pazotadzwa manje ndepaakuzoitwa imwe nyaya. Tichauya kumusha ikoko ndopatichaona zvinhu zvese zvakuda ndakutera zvadaro. Asi murume wacho manje murume wake anozvikanzwa ndianokonzeresa nyaya yechidzi murume wani atotiza waijuju handiti iwewe ndiye Sabhuku ndizvozvo zvamuri maSabhuku mukoma wako newe necommittee of 7 zvaita vanhu vangani 9 handiti handiti mashandisa shona yekuti murume wako kureva kuti munhu 1 anove murume weuyu ndizvozvo. saka iyewe wacho mungatadze kukontrora nekuona kana muchitibvumirwa mambo kuti tiite mutemo tekwasa kuti mupe tinotenda mambo. pamusoro imambo pasati pataurwa nyaya iripo ndeyekuti pavakaripota nyaya yehuni vamwe vakangoona kuti ini ndinofanirwa kudzingwa nemurume wangu. Nyaya iripo ndeyekuti munda medu isusu ndomunotsvaga huni nevanhu kana mupurisa wedu anozviziva. Vanhu vese vakamakwa naSabhuku avo vamwe vakatengesera vanotsvaga huni munda medu. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini vakabvisa inini vanakomana vamumasango vakuwana kutora nzvimbo yedu zvakanaka. kwataura kuti uri kubva ndiani? Ataura kuti uri kubva ndiani? Ndosaka vari kuti murume wake ngaabve. Murume wako aiwa iwe murume wako ari kutongerwa hunhu wake kuita kwake, akazidzora akave munhu anotevera murau netsika. Hatimuteveresi, hatina nyaya naye. Ari kunzi murume wavo ndianonofurira kukurira matare. Pamusoro
Ngoma zvadisimisa ara kupaza varongwa namambo manje nyaya ngavapera vane mudzibaba wavo anditi mudzibaba wavo haana mushairi wake chavo anawo musha wake ko ngaagare kapamusha wake asi mukupanikana muchitibvawo kuuya ugare pano kana kuti pamusoro nechinani izvozvo tati tinozozvibata kumashure kwenhau yataurwa namambo ava ndavanotedzera zvataurwa avatedzere zvataurwa anenge azidambura apo ndopototangira isu kuenda mberi ana amaisunga zvesabhuku ani mazvinzwisa kozi mambo vapedza